Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iyo confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo ende musazotsamwa mukoma, ende message yangu please ndapota ndinokumbirawo kuti munge muchizondisvitsirawo message yangu kune vedare, because ndiri kudawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka ndine mwana wangu uyo wandakatora ainge ari kumusha. Mwana uyu ndakamuita nefirst wife yangu. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 47 years ekuberekwa. Ndinoshandawo munomu munyika yevatorwa in the medical field. Saka ndakauyawo kuno ndobva ndachizororawo mudzimai wangu ndewekumusha zvake, but tigere zvakanaka munomu munyika yevatorwa, mapepa, dzimba, motikari, zvose tinazvo. Saka mwana uyu akazotanga kuita musikanzwa. Paakanzi ainge achiita musikanzwa nagogo vake ambuya vangu, ndakati zvimwe kuda vari kungoda kuti mwana anga achiuya kuzodzidza kunoku. Saka amai vake vakashayika. Akatanga kunzi ari kuita musikanzwa apo paainge ava form 6. Ndikabva ndati it is okay, mwana ngaauye kunoku. So ndakazomutsvakira nzvimbo, mwana ndokuuya kuno akatanga kudzidza kunoku. Paakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndisimo muno munyika, ndainge ndakambobudawo because dzimwe nguva ndinomboita ndichishandira mamwe non-governmental organization akasiyana-siyana, tichiendawo kunyika dzinotamburwa tichinobatsira vanhu, tichiva offer medical services. Ndokubva ndachizodzoka. Pandakadzoka kuno kumwana ainge atova kuuniversity, ndakaita makore ndisimo muno munyika. Saka ndadzoka kuno kumukoma, mwana uyu iye ainge achingoenderera zvake mberi achiita musikanzwa, plus aneka kujairira kaanenge achiita. Kana vari samama vake anotovati muri step mother vangu. Then zvakazoitika mukoma a couple of days ndo pane mongo wenyaya yangu. Motondiregererawo because ndiri kungotenderera ndisingakwanisi kusvika pane nyaya yangu. It is because ndiri kutonzwa kutozvinyarirawo, ndiri kutoshaya kuti ndingakuudzai sei. Saka a couple of days ago, ndiri munhu wekuti ndinonwawo wine, zvazvingotiwo ndinge ndichingoenjoyawo life. So ndakati ndichinwa wine yangu ndainge ndichishaya hope. It was somewhere kuma past 10 p.m. Ndakati ndakagara mudining ndopa ndakazonzwa door richivhurwa. Ndakatovhunduka because I knew kuti the whole family they were indoors, vana vangu, mudzimai zvekare nemwana wangu. Saka pandakanzwa door richida kuvhurwa ndakabva ndasimuka ndakananga kukitchen. Ndopa ndakabva ndaona mwana wangu achipindawo. She was almost naked. Mukoma akangonditarisa akati, daddy, muchiri makasvinura. Apa ainge akabata kadhampi kabhodhoro kesavhana. Mukoma mazamu ose ainge ari panze zvawo. Ainge akapfeka katopu tuya twavanoti tumaspaghetti topu kainge kaine tumatambo-tambo. Ainge asina kupfeka zvake mwana uyu. Zvekare ainge akapfeka kabhamushoti kainge kari kadiki mukoma kasingatokwane. Ndakaramba ndakamutarisa mukoma. To my surprise, mwana akauya akandihaga akandikisa muhuro. Ndikatotanga kutonzwa mafeelings. Akati, mama vachiri vakamuka here? Apa ainhuhwirira sei? Ndikati aiwa vakarara. Akanditi please daddy, musaudza mama, ndichakupai. Ndazviona kuti muri kunzwa kuda, ndichakupai. Akatofuratira mukoma kwava kukiya door achiita mamwe masounds sekunge tiri kutosika bonde. Kwava kutotanga kunditambira zvinyoronyoro. Akanditsvoda zvekare. Akabva achizobata sikarudzi yangu akati ko inga 1 zvatoita. Akaseka achienda kuspare kwake. Saka mwana ari kuti anoda kuti tinge tichiita, anoda kundibhadhara because handina kuzoudza mama vake. Ndo nyaya yandiunza pano. Vedare zvinhu zvakaitika izvi ndiri kutoshayawo kuziva kuti chii chakanyatsokupinda mandiri
kuti ndingasvika pakunzwa mafeelings, please ndibatsireiwo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi makazvitarisawo naye mukoma, munoona sekunge zvinoita kunyange muchiti munoda advice kubva kwatiri, but imimi munoona zvichiita here kuti munganzi mungada kurara nemwana wenyu. Aiwa, chinjai unhu hwenyu. Zvinenge zvitori nani kuti mutoenda kunze uko munotsvaka pfambi than kuti munge muchizorara nemwana wenyu. Hazvina unhu izvozvo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndinotya kutukwa. Regedzai iti pataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini kuchechi kwangu vanongonditi pastor, but ndiri muprofita wechechi yenguo tsvuku. Zita handichakwanisi hangu kutaura. Zvinhu izvi mukomana achipa zvakaitika mainge muri mugore ra2017 muri muna June. Ndainge ndiri munhu angu ainge agara achishanda kuSouth Africa, but ndaishanda pane rimwe plus. Ndaizviziva hangu kuti pandiri painge paine chipo chainge chiripo, because ndainge nditori nedzimwe nguva dzekuti ndaikwanisa kungoona mavisions. Kunyange ndichitoshanda ndaitokwanisa kutoona kuti nenge uyo achasangana nebad luck musi wakati, ndotomuudza, ndotomuvakira munamato wake. But zvakazoita zvichinopera, ndainge ndava kusakwanisa kupa vanhu zambuko kusvika ndatovahwadzima chaiyo. Then ndo pandakabva ndachizotanga kutsanya ndichinamatirawo chipo changu kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo simba rekuti kana ndikanamatirawo munhu mushure mekunge ndamunamatira munhu iyeye anokwanisa kuzowanawo zambuko. Saka ndakazojoina vamwe varume vekwedu kumberengwa uko, vekuchechi yekwedu, vainge vachida kuenda kunonamatira mune rimwe gomo. Gomo iri rinonzi rine uyerwa rinonzi Mount Belingwe. Saka pandakanzwa zvichinzi kune vanhu vari kuda kukwidza gomo kuti vange vachienda kunonamatira varimo mugomo, neniwo ndakabva ndati ishe wangu handingasari pakadai, ndikuda kuti ndinge ndichinosangana nemi ikoko. So panguva yacho iyoyo ndainge ndiri kumusha pandakanzwa nezvawo urongwa hwacho ihwohwo. Ndokubva ndachizoenda kumba kwaBishop ndikavaudza kuti ndainge ndichidawo kuenda. Vakati it is okay. Saka takazokwidzamo mugomo mukoma, tikaita mavhiki maviri tirimo mugomo tichitsanya. Taipota tichikanga maputi, tichinwa nemvura, hakuna sadza rainge richidyiwa, tichinamata siku nesikati, because tainge tichinamatira kuti mweya mutsvene waMwari unge uchiburuka. Then ndipo apo pandakazoti nerimwe zuva tiri pakati zvedu pekunamata, ndo pandakangotanga kunzwa mudumbu. Ndakabva ndachizosimuka ndikabva painge paine vamwe ndikatsvaka pekuti ndinge ndichizozvibatsira. Ndakatofambawo chinhambwe nekuti kwainge kuine zvimhepo. Ndainge ndisingadi kuti mhepo inge ichizosimudza mweya wetsvina, vanhu vachizozvinzwa kuti ndainge ndiri pakati pekuzvibatsira. Ndakatofamba kuda kweabout 4 minutes ndichingofamba ndiri musango kusvika ndazosvikawo pane kamwe kachikwenzi kwava kufuratira. Ndakangoti ndichingonofuratira ndichingonotumba kunodai, ndo pandakabva ndanzwa hou unotsvaka chii pano nai muprofita. Mukoma ndakavhunduka zvekuti kana tsvina yakadzokera makare mumudumbu kwava kusimuka, ndikaona kuti painge paine rimwe zigudo rainge riri mumuti. Gudo iri rainge rakakura kwazvo mukoma, rakagara zvaro pakapazi kemuti, rakadzokorora zvekare rikati hou unotsvaka chii pano naiwe muprofita. Ndakaedza kunamata ndikati, Jehovha muchengeti wangu, mashura apiko awa andiri kuona? Asi gudo iri rakajamba rikauya rikatanga kundirova, rakandorova pachipfuva changu ndikadonhera pasi.
ndaiti ndichida kuridza mhere mukoma, voisi rangu rairamba kubuda. Mangwana acho makuseni ndipo pandakazowanikwa nevamwe avo vandainge ndiinavo, but panguva yacho iyoyo ndainge ndisingachazivi kuti ndainge ndiripi. Vakanditora, vanoti vakandiwana ndichigwagwadza nechando, vakanditora tikadzika mugomo ndokubva vachizoenda neni kumba. Ndakaita 4 weeks ndichirwara mukoma, ndaita sekunge munhu akabatwa nemalaria. Ndainge ndisingakwanisi kana kutaura kana kuita sei, asi zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichitozviziva. Chanyanya kundirwadza mukoma ndechekuti ndainge ndichingobatwa nemadzikirira siku nesikati, ende ndisingakwanisi zvekare kurwidzana nezvinhu izvo zvaipota zvichiuya zvichirwidzana neni. Ndaiwanzokuona imbwa 4 dzaiuya dzichizonetsana neni dzichida kunditora kuti dzinge dzichinondisiya. Dzaiti mune rimwe bako makarimo mugomo umo mandainge ndakasangana negudo iro rakazondirova. Ndakazotanga kuita senani, then ndo pandakabva ndachizorota nerimwe zuva. Ndakarota gudo riya rikundirova rakatouya rikabva rati kune kwandikuda kuti unge uchienda kuna muponesi wako uyo achakuporesa. Ndakamuka mukoma, kana vanhu vose vakavhunduka. Vamwewo vaitofungidzira kuti ndo rainge riri zuva rekufa kwangu, because ndakamuka ndichinzwa nzara ndikati ndiri kuda sadza nemukaka uri fresh. Vakaenda vakanokama mombe kudanga, ndikabikirwa sadza. Ndo pandakazotanga kutaura nyaya yangu, asi handina kuvabudira pachena because gudo riya rainge rakandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichizoudza vanhu kuti ndainge ndakasangana neshura mugomo. Rakangonditi chingonyarara uvaudze kuti une n'anga iyo yawarota ndokwauri kuda kuti unge uchizoenda ikoko. Mukomana ndakaudza hamai vangu nevose vainge varipo pamba, vainge vandiunganira zvino, because munhu wose aifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndava kutoda kufa. Ndakazotorwa mukoma tikazoenda kunyanga, ndokwainge kuine n'anga yacho iyoyo. Tasvika kuya zvechokwadi, takatosvika tikatoona kutoti painge pari pamba pen'anga. N'anga iya yakazonditora ndokubva yatanga kundibatsira. Vakandibatsira vachishandisa ndove yenzou iyo yavaipisa vachiti ndinge ndichifukira. Ndakagarapo pamba pen'anga kuda kwemazuva 3, ndopandakazotanga kunzwa senani. Ndikadzokera hangu kumba. Makazoti muri muna September gore iroro ra2017 ndopandakatanga kuona mavisions. Zvakatanga kuitika pandainge ndiri kuchechi. Bishop vakatoti vari pakati pekuparidza, ndo pandakangonzwa voice rakanditi unozviziva here kuti murume uyo amire pamberi pevanhu achizviita mutsvene, apedza chechi yose achirara nevakadzi vevanhu. Wose anenge achida kuuchikwa nemukadzi wake anopedzisira arara naye. Umuudze kuti nguva yake yava padhuze, nguva yake yekuti ange achizofa kana akasareurura pamberi pechechi, achiudza varume vose avo vaane vakadzi vavo vaakarara navo, kana akasareurura, kana afa ari kuenda kugomba remoto. Zvakandiremera mukomana kuti ndinge ndichisimuka, ndinge ndichizoudza chechi yose kuti ndo zvandainge ndichiudzwa nemweya mutsvene. Kwandiri ndaiona sekunge mweya mutsvene mukoma, but nekufamba kwenguva ndakazotoona kutoti zvainge zviine urombwa izvi mukati. Saka ndakangoti andichazovaudza vari vega. Then chechi yakazoti yapera, ivo vakabva vachizoti vainge vaine rwendo rwavo rwekuenda kumasvingo. Vakaita accident mukoma, vakafira pasport ndisati ndavaudza kuti vaifanira kuti vange vachizoreurura. Ndakazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera zvakare kunyanga. Ipapo ndakanzi dzokera uri wega, usaudza vanhu kuti uri kuenda kupi, kunyange amai vako. In secret ndakazoenda zvekare kunyanga. Kun'anga iya ndasvika kuya ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga mucheka wered pange pachizosonewa gemens. Gemens iro randinoshandisa rakatosonewa
nemukadzi wen'anga yacho iyoyo. Ndainge ndisina mari, vakandipa pesi job rekuswera ndichirisa mombe. Izvi ndakazviita kwewiki rose. Vakanditengera mucheka wacho wered. Panguva iyo yandakaita wiki ndichirisa mombe dzavo, ivo vainge vatori bhizi vachindisonera garments. Zvekare netsvimbo. Tsvimbo iyi inonzi yakabva kuMozambique yandinoshandisa. Inopota ichishanduka zvayo kuita nyoka, but handisati ndakamboiona ichishanduka kuita nyoka. Asi ndinoti kana munhu akapfugama pamberi pangu ndinototanga kutonzwa tsvimbo yangu ichitaura neni. Vakazondipa zvekare nedehenya remusoro wemunhu, but anonzi mwana iyeye akapondwa kachiri kamwana kadiki. Anonzi ainge ari wekuMozambique asi akazoponderwa zvake kwaMutare ikoko. Ndiwo zvekare kwandinoshandisa musoro iwoyo. Saka ndiri munhu wekuti ndinobatsira vanhu kuburikidza neFacebook kana kuti neTikTok. Ndokwandinobatsira zvekare vanhu. Saka ndinoshandisa tsvimbo zvekare nedehenya remusoro wemunhu, mwana uyo anonzi akapondewa kuMozambique. Ndo zvinhu zvandinoshandisa izvozvo. Ndikangoti vanhu vazhinji vanouya kwandiri, majority yemacustomers angu vanenge vari vekuSouth Africa, avo havana kuomera. Vazhinji vacho vanenge vachida mabasa ekuti vange vachishanda muhurumende, ende vamwe vacho vanenge vachitoshanda muhurumende kana madepartment aya ekuti kunenge kuine masupervisor, department roga roga riine masupervisor. Saka kana paine mapromotion anenge achifanira kuti anga achizoitwa mudepartment iroro, vazhinji vacho vanogumisidzira vava kuroyana, kupandukirana. Saka ndinowanzo kuvachaja ma2500 kana kuti 5000 rands per session kungotaura neni chete. Dambudziko riripo nderekuti maZimbabwean makaomera, hama dzangu, makaomera. Ende kana ndichida kukubatsirai, mari dzandinenge ndichida hamukwanisi kudzibhadhara. Ndo dambudziko riri pamuri. Ini kutaura neni sezvandakuudzai kuti ndinotarisira kuti munhu ange achindipa $250 upfront, asi verudzi rwangu makaomera. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza mumwoyo mangu, nekuti ndakapiwawo simba rekuti ndinge ndichibatsira vanhu vekwedu, but munobatsirikana seiko kana muri vanhu vakaomera kudai? Saka ndichitaura nemi kudai, so I am fully booked nemaSouth African kunosvika muna September. Nditori nevanhu vakandibhadhara mari dzavo in advance, ende ndinogara ndichingoenda kuSouth Africa. Ndino mumwe murume uyo akatonditengera motikari. Motikari yangu yekutanga yainge iri Toyota Hilux, yainge iri zvayo old model, but ndiye munhu akatanga kunditengera motikari. Murume uyu ainge achishandira imwe kambani hombe chaizvo iyo inonzi Transnet. Saka aipota achizvimba makumbo, ainge akaroyiwa. Ndokubva ndachizoendako kuSouth Africa mushure mekunge mudzimai wake asanganawo nemavidhiyo angu. Ndokubva ndachizovabatsira, ndakavabatsira, makumbo ake akatomuka akaserera. Aitonzi ainge aine kensa yemumakumbo. Ndokubva atomuka akaserera makumbo ake. Vakandibhadhara mari yakanaka zvekare. Vakati motikari yavo yavainge vachida kutengesa, vainge vava kuda kundipa motikari iyoyo. Ndakafara chaizvo. Motikari iyi ndikamboisiya pamba pavo ndichida kureiza mari yekuti ndige ndichizokwanisa kuideclare, ndikaiunza kunoku kuZimbabwe. Chakanakira vanhu vekuSouth ndechekuti havana basa nazvo kuti uri muprofita unoshandisa urombwa here. Chavanenge vachida ndechekuti unge uchingopfuudza dambudziko iro ravanenge vachisangana naro. Vekwedu munonyanya kuda kuzozivisisa stereki. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya, pakaipa hanzi ndine tsvimbo inotaura neni. Wakatopfugama pamberi pangu. Tsvimbo iyi
inenge ichindiudza zvandinenge ndichifanira kuti ndike ndichizokuudza. Asi tsvimbo iyo yanzi inyoka. Apa vanoshandisa dehenya remwana uyo akapondewa kuMozambique. Tingati zvinenge zvichiri zvamwari here izvi kana kuti zvinenge zvatova nesatanism mukati? Imimi vedare mungada here kubatsirwa nemunhu wamune muchitoziva kutoti anotoshandisa musoro wemunhu, mwana akafa achiita zvekupondewa, munhu anoshandisa tsvimbo iyo inoshanduka kuita nyoka? Will you be comfortable kunyange zvikanzi warohwa nenhamo yakaita sei? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndine mwana wangu ari kurwara. Ndiri kutarisirawo kuti ndichange ndichizoenda kumusha manje ipapapa. Ndine mamwe mafone numbers avo andakapiwa evamwe sekuru vatori nemukurumbira chaizvo vanowanikwa pano paYouTube. Saka ndakataura navo, vakati ndinofanira kuti ndinge ndichiuya kumusha. Ivo vakati dzimwe nyaya hadzidi matare such asi kutotaurirana. Saka vakati vakaedza kutaura nasekuru vacho. Saka sekuru vacho vakati ini ndomene ndinofanira kuti ndinge ndichidzokerako kumusha tonogara pasi toita urongwa hwekuti tingazvifambisa sei. Saka baba vangu vainge vakaromba. Baba vangu mukoma kana nesuwo mukukura kwedu hama dzainge dzisingadi kana kusvika pamba pedu. Baba havana kana kukwanisa kuenda kunoviga vabereki vavo. Havana munhu wandingati vakaviga baba. Vaiti kana mumhuri mukafiwa ivo vaitosarudza kutoronga kana rwendo rwekutoenda kunze kwenyika. Saka takangokura tiri vanhu vainge vasina hama, zvekare tisina vanhu vatainge tichiwirirana navo veukama nekuda kwehurombwa hwababa. Pamba pedu painge paine zvinhu zvakawanda zvaiitika. Takangokurirawo kuBhorodho, but pamba pedu painge pasina peace mukoma nekuda kwezvidhoma zvababa. Dzimwe nguva taikwanisa kungorara tichinzwa zvichitoimba zviri muceiling. Dzimwe nguva zvaikwanisa kuimba masongs eUrban Groove, vana unodzoka here tendai, kana masongs egospel anafungisai, kana vana komborerai vana vangu, zvichitoimba. But tainzwa sekunge panenge paine munhu anenge achiridza redhiyo muceiling. Mashura chaiwo mukoma aiitika pamba pedu mukukura kwedu. Saka takabva tachizobviswa kuZimbabwe tikaunzwa kunoku. Tainge tichiri vana vadiki. Takatouya tikatanga kugara neshamwari yababa. Ndiye watainge tichigara naye, mukadzi iyeye ndiye akatirera. Vabereki vakangosara kuZimbabwe. Then mama vakazoshaika, baba vakazoshaika. Zvino mushure mekunge baba vashaika, takatoti titori munzira tichidzokera kuZimbabwe. Pane imwe ng'anga iyi yandiri kutaura nezvayo yakatomboda kutiza nechitunha chababa vangu. Chitunha chababa vangu mukoma chakatomboshaika mumochwari. Izvo chainge chatotorwa neng'anga yacho iyoyo. Ng'anga iyi yainge ichida kuchengeta chitunha ichocho kusvika tabhadhara mari idzo dzayainge ichiti baba vangu vainge vachikwereta mari inokwana iyo kuita $100,000. Saka sekuru ava vachiri kunetsera mari yavo. Vanoti vanoda mari yavo yakawandisa mukoma mari iyoyo kwekuti tingakwanisa kuiwana like pari zvino tinenge tava kutozvistrain. We will go under financial strain. Sekuru vacho vari kuti vanoda mari yavo. Vakatonoba chitunha chababa, hamene kuti vakachiba sei. Takazotoenda tikanokolekta chitunha ichi chababa kumba kwasekuru ivavo. Munhu akadaro mungamusungisa here naye mukomanashi? Saka takazodzokera zvedu kuZimbabwe tikaenda tikanotaura navo tikavakumbira kuti vange vachitipa chitunha chababa. Saka chitunha chababa chainge chakatoiswa muimba yavo yematare. Panguva yacho iyoyo vainge vasingatobatsiri, vakatombomisa vanhu kuti vange vachiuya kumatare avo. Takatopinzwa muimba yematare, vakatofukura umwe mucheka muchena wavainge vakafukidza mutumbi wababa. Zvechokwadi tikaona kuti vainge vari baba vedu. Vakatoti uyu haambofi akaora uyu, kana gore rose ndinokwanisa kumuchengeta, kana 2 years anenge aripo pano. Chandiri kuda imari yangu. Saka takazotaura navo ipapo
kamari katainge tiinako katakakwanisa kuorganiza it was $10,000 yatakavapa vakachizotipa mutumbi wababa. Takangozvivigira baba vedu tiri tega mukomana sezvo tainge tiri vanhu vainge vasina hama. Mushure mekunge taviga baba tainge tichifanira kuti tinge tichitaurana zvekare nen'anga iyaya, but takazongobvako kuZimbabwe tisina kuvazivisa sekuru vaya. Saka ivo vari kuti vanoda 100,000 yakakwana. Vari kuti muri matsotsi, kana mukauya ndikuda mari yangu. Saka takazotaura nasekuru vamwe vepaYouTube vainge vachidawo kuti kana kuri kunzi tikazodzokera kumusha nyaya yacho yobuda paYouTube. Ndikati kwete zvekuzobuda mafesi edu, no, kuda mavoices mukangoita henyu zvekuzorekodha. Saka vanenge vachida mavideos ekuzoiswa kumachannel, but ine hangu zvekuzobuditsa fesi yangu handikwanisi. Saka sekuru ava vari kutibatsira, ndo vari kutaura nasekuru vacho ivavo, ameno kuti vachadzikisa mari yavo kusvika pamari mukoma. Vanhu ngavasiyana neurombwa, nekuti urombwa hunozongotambudza zvekare vana vako. Iko zvino tiri kufanira kuti tinge tichiunganidza 100,000 inobvepi naimi mukoma. Zvinoreva kuti kweupenyu hwedu hwose tichava vanhu vachange vachizoshandira chikwereti. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kweupenyu hwedu hwose tichava vanhu vekuti tichange tichingoshandira zvikwereti. 100,000 inenge imbori mari. Rikaiti bona kuti 100,000 inenge iri mari zvakangoma hazvo vedu we. $100,000 inotosvika kuma 1,800,000 or kutosvika kuma 2 million. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi please siyanai nawo urombwa, nekuti vana venyu ndo vanozosara vachitambudzika. Hanzi sekuru vacho vainge vakati vari kuda kuzoisa show yacho pachannel pavo, asi takavati sekuru izvozvo hatizvikwanisi sevanhu vachabhadharawo maservices enyu. Please hatisi kuda kuti tinge tichizobuda paYouTube. Pakaipa ngatitaurei nemuri iyi mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.